Takarora naona munyaradzi muna 2009 tagara namunyaradzi chairoja. Nyaya yangu pandingatoitangira ndepekuti akandipa gupuro asi ari kuramba achingondibonera achifona every time. Nhau iripo yenyaya yemba ndo yakunyanya kushungurudza pakati pedu tiri vaviri. Tatadza kugadzirisana nenhau yemba asi iye akandipa gupuro. Andipa gupuro, chiri kundirwadza ndechekuti uri kunditi pamba ndibude ndibve pamba ndiende ndindoroja, tosiya maroja pamba, mari yemaroja tosheyana nepakati. Chiri kundirwadza munyaradzi akabuda akandiramba abva abuda abva ndogara nomumwe mukadzi. Kati kumashure kwese kwandakagara namunyaradzi takatanga kugara tese 2009. Tagara 2009 tairoja. Tichiroja ndakazowana munhu akandipawo munda wandakasakurira. Kwabva ndawana mari yestart. It was 2010. 2010 ndichisakurira munda we. Ndichisakurira munda waya 2010. Ndakawana mari yebusiness yestart. Ndawana mari yebusiness yestart. Ndakatanga kuhodha ndichitengesa, ndichihodha musika ndichitengesa, ndichienda kuSouth Africa ndichindohodha ndichitengesa, ndichienda Mozambique ndichihodha ndichitengesa, kusvika business rakazosimuka. Business rasimuka, ipapo tada kutogara pasite office yeNative Bank. Business rasimuka, ivo vakabva vati hazvichaiti kuti ndirambe ndiri kubasa kwangu nokuti anga ari gadi pamazuva acho achishandira pasite office ipapo. Hazvichaiti kuti ndirambe ndichienda kubasa kwangu, ngatichiita tese business rako sinzi tibatsirane sinzi zvarakukureni. Ndikati zvakanaka ndobva tatanga kuita business. Svika takatotanga kuita business, zvimwe zvacho tichitombonetsanawo tidini mulaifu. Atitomboitawo nyaya dzavaitoita dzekuti nhasi ndo dzaakutikonzeresa kuti tipikisane kudai. Saka takagara tichitengesa. Chakazotanga kuitika kuti titange kunetsana, wanga ari kutanga wakatanga nyaya dzemagirlfriends. Atanga nyaya dzemagirlfriends tiri mubusiness. Ini ndakabva ndati ndega nepfungwa dzangu ndikati mari yakuwanda mubusiness. Dei ndaita ndichibudisa mari tichitotamba masociety namwe akadzi ataitotamba nawo masociety ema250 pamwedzi. Ndaitotamba murume asingatozvizivi nokuti iye wanga achiramba masociety achiti handitodi zvinhu izvozvo izvo panapa. Saka ndakazobata mari. Pandakashandirwa mari yangu taitamba tiripo ndikakandirwa 1000. Ndine imwe mari yandaingoisa pasi pehembe ndichingotsveta ngekuti tikatengesa since business rangu ratokura ndatoisa takishop takutorana takishop. Saka ndakatanga kutora mari ndichiisa pasi pehembe. Pandakapiwa mari yesociety 1000 iya kwakubva ndatoti baba mwana ndine mari yandaindinayo yanga yatoi 1.5 ne500 yandangoisa pasi pehembe. Murudo kuti tiite sei? Avati dei tatenga mota. Bhururu wangu yayo kutengesa mota. Ndikati izvo zvaizvo hazviiti. Dei tatitenge imba. Ndo zvandikona tibhadhare stand nokuti tatakambonyoresa. Tanyoresa mastands achinzi kwabuda mastands mudesting kurudo kubuda mastands kurudo kubuda mastands. Takangonyoresa. Ngati tanyoresa hatina kuzokwanisa kubhadhara stand iya. Kwabva tangosiya zvakadaro. Saka pandakabata mari yayi ndakabva ndati tadini kubhadhara stand ground riya ratakabhadhara. Dei tabhadhara ira takanyoresa. Dei tabhadhara ground iroro. Akati alright hazvina kushata. Pakandonyoreswa ground ndo vakandonyoresa vega. Zviya zvokungondonyoresa mastands paindonyoresawo vamwe. Ini ndarisati ndane chitupa mazuva acho. Asi zita rangu akangoriisawo ipapo. Nere mwana festival yangu yakashaika last year patwana. Saka anyoresa stand. Takazoti mari yapanapa tiendai mundobhadhara.
tione kuti tiwanewo stand. Takabhadhira stand yedu. Tabhadhira stand yedu. Takabva tatonzi chiendai mundogara. Taenda kundogara kuDestin. Takasvika tikagara kuDestin ndo pakatotanga hondo yese. Patakatanga kugara kuDestin. Mwana wangu first born paakashaika. Akashaikirwa nemwana wangu last year but 1. Ashaika mwana. Murume ndo paakauya anga atori kuSouth mazuva acho nokuti takaramba tiri mubusiness yakazosvika pakudonha. Ndakatomboita maaccident ndakatomboita kurohwa nemota mazuva acho. Saka pamazuva andanga ndiri Pfumba ndisingacharani business ndo pazuva akadonha business nokuti murume anga aenda kushopa. Tadonha kwabva tatanga kugara Pfumba. Tagara kumba ndo patakaonesana madini kumboti muedza kuenda kana kuSouth. KuSouth kwako nemunini wamai vako. Mambodini kuendawo ikoko mumboedza kutsvaga business kuti mumbotsvaga zvekuita kuti tione kurarama nemhuri. Obva aenda kuSouth. Vaenda kuSouth takasara ndichigara nevana. Pavakaenda kuSouth vainditumira $40 ndiine vana 3 pamwedzi wechikafu. Vachiti zvinhu zvakaoma ndikati hazvina basa chero ndiri pamba panapa ndichitora mari dzewo ndichitorawo mari dzemari roja ndichisanganisa nemari iyoyo. Saka zvakazoitika murume wakanga ari kuSouth murume mwana abva ashaika last year but 1. Mwana ashaika murume akauya achibva kuSouth. Auya achibva kuSouth abva asvika wabva taita bheriya wakatosvika mwana atovika. Tichipedza ipapapo mamuri muna September 2023. Takagara December nemurume ndo pandakatanga kuona machanges mumba nemurume. Baba ari pandapa vanhu vakusvika past 11 past 12. Saka semunhu ndandichikuchema ndinonyanya kuzvibatikira nangoti ameno handingazvibvunzi pamwe plus iwo waitotuka abvunza vaiti ndinenge nditovaraidzana namwe ndine stress yekufunga mwana. Ndikati zvakanaka. Saka takagara 8 months kubva muna December tiri mumba nemurume. Murume ndo pandaiti ndikada kumubata waitondirambira kuti ini ndosema kuonda handisi kuda. Ndinosema kuonda handisi kuda kubatwa. Andisema kuonda. Mazuva acho ndatsikira nekushaikirwa nemwana kwandandaita. Saka zvabva kudaro murume ndandikuziva kuti watove nemumwe mukadzi Samuel. Paindisema ipapo. Takagara murume achingoya pamba tingoita zvino zvinondishungurudza pamba. Yowe utsvina kudai yowe ndikati baba pane 15 years tichigara nemi vana 3 muona utsvina hwangu nhasi nekuti mazuva acho ndanditori nestress. Saka nesimba chaiko ndandisina rekuti ndinganyatsokuti zvandaita kudhara. Saka ndisi kuziva kuti murume waane zvinhu. Murume wakazoti awana basa akangoti achiwana basa sanhasi. Semangwana ndo pakauya murume abva ati inini nezvenyu handichadi. Saka ndauya kutakura hangu hembe dzangu ndiende. Ndozvamafunga zvikanzi kwabva atobuda akangorongedza hembe dzake shoma abva aenda. Kwabva ndogara nomumwe mukadzi. Agara nomumwe mukadzi. Panguva yacho asati aenda kundogara ndakamboedza kutaurana nemukadzi wacho ndazviziva kuti nemukadzi Samuel. Ndakaedza kutaurana nemukadzi wavo ndikati dai taonesana murume atishiyanise zvakafanana nokuti ndakararama 8 months nemurume mumba tichirara pasi mubhedha tichitaura kuti ndinosema kuona. Saka ndakati pamwe ndikaedza 8 months. Saka ndakati pamwe ndikaedza kutaura nomumwe mukadzi uyu tinogonawo kuwirirana tikaonesana kuti tigare tionesane nhau iri paground. But takatadza kutonzwanana nokuti ndaiti ndikataura nemukadzi uyu iwo ndisi kutoziva kuti pachavo vari murume nemukadzi ari kuwirirana ini ndindakutoitwa beza. Saka pandakazoona kuti ndiri kuchitaura nemukadzi uyu but vari kutondiita dhenzi regai ndichitosiyana nazvo. Ndakabva ndatotanga unyarara. Ivo ndo pavakabuda akaenda ndogara kumukadzi uya handinambobvira ndakazoenda kumba kwacho ndandatoona kuti zvinhu izvi zvakutoitika. Saka idine kuda kubatsirei? Inini ndinoda kutobatsirwawo nenhau kuti murume wakazodaidza hama dzangu achiti ndiri kuda kupa mwana wenyu gupo. Saka guporo takapanana ndifunga vanhu vese vari panapa tatitori motese mumba ino.
saka vanhu vakazotadza kunzwisisana nenhauimba nekuti hama pachedu tatiri kuti ivo vaigara chindondifonera ngatoti nayo anga chitongondifonera kana manhero aya toti ndipozve mapepa yangu please tochiti imi munoti mapepa emba sei enyu sei isi takashanda tisi mapepa emba ndikukupai saka takasvika pakuti akadaidza hama tikapanana kukuru zita riripo nderemurume ini ndanisati ndane chitupa but rangu riri pasi harina hapana nhamba dzechitupa neremwana festibon akashaika ndoripo saka because I think the issue is what is the position by nawiripo mambo masori nawiripo anga swera opoterera ati pane mudzi pane nyaya chaiko inoemba mazvo because inini iye wanga chinga tengese imba kuti atengese imba because pane wana wakomana zvikazondipe gupuro kutaura kuti uchati nezvangu urikuona ndikati aiwa imba handisi kutengesa nyangwe zviite sezvikazi haini ndakuenda kwamambo saka takatoshamisika samona rokuya ranyohozi rinoshungurudza nditagumutaura rini urushungurudza umwe ndiani iye ndiye wakatondibudisire hembe panze kutoti iwo ndazwa kuti wane munhukadzi ndeti akoende yanga yaitosirogani yekuti handirambi kuramba ichitaura iye murikuona problem iripo mambo inyaya yekuti haana kupedza nyaya yake une dambudziko riri pari unobuda mukaka asikayamwisi saka iwo asi munewana tine wana dambudziko rakazotanga rini akazotanga ini ndaenda kuSouth Africa ndakazouya kushaika kwakaita mwana kuti ndakazouya ndochiti saka iwo kuti mukaka uribvepi handisi kutoziva ndangogara pasi nyama dzacho chakati kuzi kana mukaka urubuda mukaka urubuda kuzi pane chikuya saka uruti mukadzi ari kuya mwana nyoka here kana chipi kuzi hautaura ako basi titatoona kwauri kuti mukadzi mumanga uri kukwati kufamba kwakuita mabhizinesi emukadzi zvakazoita kuti yousiye basa inyaya kuti mukadzi akakuyamwiwa akayamwiwa mari youya ndakambotoya kubvunza kuti mana chii chiri kuitika kwese kumatore zvanhu zvisikaitika batika iwo kubvunza ka handiyo solution izvo wakaona kuti mukadzi ari kubuda mukaka wakamboitei iweyo kuti munochapisa mukaka chii ndakafamba nayo zvikazi chii handokuti akazoende kuno umwe munhu kuadhoko akati imamai hapana zvinhu akamboita akati hapana zvikazi hapana munhu wakambokubatsira here akati uripo zvikanzi akaita sei pamba zvikanzi pane zvaakatserera pamba zvikanzi wakatserere zvikanzi handisi kuziva vatatorana naye pakuenda pamba zvikanzi akatifukunyorapo kapaine bakatwara riripo rakasungwa nejira rereti zvikanzi amai ko ichabvepi zvikanzi hapane madzimai wakandibatsira ko murume makamutaurira zvikanzi handina zvikanzi sei mechiita zvinhu zvakadai mumusha maano murume asikazvizi ndoku ndakatanga kubuda pamba ipo pamundakuti zvinhu zvapanapa tatakungorwa it's okay apa tatungoti tingozive hedu kuti honzeri chii kuti chii chakonzeresa musoro kuti uteme asi saka chakonzeresa kuti musoro uteme taanacho taakuchiziva asi nyaya chaicho haindiyezvise nyaya yaimba because mutemo unoti kana wana wacho ane makore mangani 12 ne7 saka 12 ne7 11 ne5 saka ne 12 ne7 ndiwani apara sika madate anyways okay but kana paine mwana wari below the age of 18 imi baba namai maramba wana vanoda shelter vanoda pekugara pasingatambudziki nechi kusvika vasvika the age of 18 saka vana havakuda saka vana izvo vasingati papa ende vana vanopiwa custody yamai kana vari below the age of 18 unless they are extenuating circumstances
zvekuti kuruzi mai tikamupa wana haana kunogara newana kana kuti mai tikamupa mwana mai akatoroorwawo pane umwe murume saka haakwanisi kugara newana. Mareasons akaita senge iwawo ndiwo anozopa custody kuna baba, asi paine futi mawe ekuti baba anobvunza kuzoona wana wake. But in this case now, imimi namai ndine imba yenyu newana wenyu, abuda ndi baba, mai ari pani. What's the purpose of kutengesa imba? Kuti kana matengesa imba imimi muda kuti wana wanogara kupi? That's number one. Then number two, ndekuti mafungiro angu angari kuti wana ndosvika 18 years, mwana wobva wasvika 18 years, then you are free to sell and share the process. Because imba makashanda mese, and zvimakashanda mese unofanira kushare zvakadini. Unless paine kuti ndini ndakaisa zvakawanda ndozvinochinja chii, ndozvinochinja percentage. Because mazuva ano kunonzika kana kuti wakawanga producer mareceipt kuti nditakatenga simende nechi. Izvo ndozvinokwanisa kuchinjisa percentage. But otherwise, mamiriro azvakaita, I don't see any reason why you should sell the house. Asi mukadzi nyaya yake haisi kutengeswa kwenu. Mukadzi nyaya yake iri kuti iwewe uramba uchimushungurudza nenyaya yepamba. Hausi kusvika, asi mashoko ako ari kusvika. Hausati wamufonera naye sumuka imhera uyu murume kuti haasi kukufonera pamba unosvika achitotora mafoto emba, achitotora kugadheni mafotos, achindifonera achiti ndipe mapepa emba ndoda kutengesa imba. Nawe andazotonyanya kuwira kuno kumambo ndeyekuti arondifonera achiti ndipe mapepa angu emba ndoda kutengesa imba, and of which patakambotaurirana tiri semhuri zvesho takatotenderana kuti kana imba ichitengeswayo ngaitengeswe tione odini kungobudana umwe nomwe otsvaka kwake kwekuti agare. Saka patakazonge takufona hanzvadzi yangu ndiyo yakati wamufonera uyara nokuti wakandiruda kudzokera kuSouth, chiitai zvinoita zvacho tione kugadzirisana ndoda kubuda. Ivo vakapindura kuti tsanu kana muda kuenda kuSouth dzokerai, imimi dzokerai kuSouth imimi. Inini zvemba yangu ndinichaziva zvekuita, handisida kuti imba yangu itengeswe, ndinisiziva zvandiri kuzviitira. Zvazvichaita ndezvekuti inini ndichatsvaka mari yekupa hanzvadzi yenyu yekuti ndimupowo yekuti abatsirika kuone kubuda papa. Ndikati izvi ndo mataurirwa zvinoitwa here kuti ndimupowo mari yekuti abatsirika kana kuti tinotaurirana. Saka iwo saka nyaya yenyu zvamunoita kana mafunga kuti gukuro rakaenda, it means that there is customary side makaita. But that's not the end of the story. Karameta the customer chief. Okay. Chama kuda mafana kwenda civil court. And it made us civil court. Most people you declare assets SME. And ma declare assets SME now. Most our intention here to sell the house. Then most how you are going to share the proceeds from the sale yemba iwo. Asi zvandikutorera ndezvekuti nyaya yewani yamunofanira kunge muri very careful about, nyaya yamunofanira kugadzisa inyaya yewani. Kuti inini my view ndekuti imba iyi musatengese kusvika wana wasvika the age of 18, wana wachigara pamba pari pawo, then afterwards wana wakuzviitira zvakuita mupenyu, you can sell the house. But for now, for the sake of the kids, it's not necessary. And so as soon as you do, even Bambo, Karamata, which are the zero. And Magufon, Safon, Mubira, Bota, Nemu, Mata. Can I move up to Pamela? And there is no need to do them a piece of it. And why? Who's not way? I don't know. Some of us people a piece of the authority as someone who go on.
no zvinoita kuratidza kuti hamuna kurongeka ati iwewe chimboya uone wana wako uchipa wana wako what they are supposed to get mai vachigara newana wavo zvatopera ati iwe if you are supposed to maintain wana wavo mai woenda kucivil court woclaima maintenance iwe ubhadhara maintenance wochengeta wana wako namai wacho ndakatoenda ndonya yakazosumudza undese kuti ndipe mapepa endandoti saka imini zvandipanapa izwai muri 2 zvandaona pamuri 2 mese maramba kwandiri kuti pane ado kutengesa iwe because iwe murume wati mukadzi ndiye ado kutengesa mirai mukadzi ukati murume ndiye ado kutengesa hatisi so mese muri 2 hapana munhu ado kutengesa ipa saka izvo pasina munhu ado kutengesa ipa ndakuti chiendai mugare zvakanaka kwamuri kugara ikoko muchengete wana mozotengesa imba yawana 1 and a half of age simple zvatopera because maramba mese kuti hapana kutengesa ipa asi murume usashungurudze mukadzi usashungurudze chii bambo makatsukira mukatsukira move on nechi move on nechi neupenyu wenyu andika mukadzi you are still young very presentable move on with your life this is not the end of the world musaswera mukupeshana nekupeshana mutase kana zvisokufadzai enda mberi nezvinoita sei nezvinokufadza usaramba wakazvimanikidzira pachinja ukonoti hachiiti charamba asi ndoti for the sake of the kids parents move on but wanonoramba uri paripo pamba pavo because pamai vakamupa maivakira wana manga musingavakiri mimba saka ndafara maningi paive baba vauramba uri vasoda kuti mbaitengeswa mai varamba futi zvakare kuti vasoda kuti mbaitengeswa so pakati penyu muri 2 hapana kutengesa iwe saka regai wana ugare pai kana usvika 8 years mozotengesa asi baba musashungurudze chii kuti nyaya yanga chinyanya ushushira inyaya yemari yerenti zvichinziwo unondibhadharira sei maintenance iwo unotora mari yerenti ende of which kucivil court ndakatozvitsanangura zvese vakati mari yerenti ndo ichabhadharira vana maschool fees mari yakuisa ndo mari yechikaro yerenti yacho imari mari yerenti 120 saka 120 ndiye mamuda kuti 60 ivo pondo pakanetsa kuti vanga kuti hanzi ndipe mamuda kuti 60 iwe muri bhadhara mari maintenance Badala 70 saka tika 70 plus 120 itori shoma futi unofana kutowedzera 192 because wana mtu anezwa bambo wana wako unoita bambo kana wana wari kudya lifa rababa wavo unorwadziwa nei because mari yerenti kudyiwa nevana vako ndeyavo yababa wavo iwewe enda wahiwa yababa wako kana tafula kana baba wako angasina chiro undofa wakada rega vana vaenjoye chii zvinhu zvinhaka yavakagadzirwa ndiani ndibaba wavo ende amveri hei kuti muri vanhu vakarongeka kuti ukazwa history yenyu kutaura kwamuri kuita kuti kwamakatangira handiti mukaenda kwamakaenda kusvika mhane imba handiti kusvika maugara panodichi penyu matone maroja mune history yekunyora kuti chinozopenyu chii you know the good side you also know the bad side yeupenyu asi chimwe chidzidzo chamadzidza mari mabva madzidzisawo nevamwe kuti mari inokwanisa kukunatsa kana inokwanisa kukudi kukanganisa because ikawanda miedzo yacho nodino inowanda ikaita shoma miedzo yacho inenge iriwo chii mishoma because unonge usina chiro pese paunonge ukangoita karo turo rwakawanda tunodini tunokuteera andizobambo mukawana bambo makamira kudaiwo muchirembedza wachenyu mawarembedzera muta neunonzi maerobhoni neuyerobhoni wakuti ukapinda mutauni wabambo washoma wanokuresista because kana wakutaisa kudai vari kuona chii vari kuona good living asi wasi kuziva zviri mukati mako wazopinda manje ndipo wachazoona kuti iwo ndei
unoniraro kunze mukati amuna afane ngatomochi the same applies kunani and truly it's a lesson to men, it's a lesson kwamuri nevana wenyu, and it's also a lesson kune vanhu vanokuzivai amakatangira ndipo kwamakwira, because inini I never expected kuti mungarambane masvika pastage yamasvika. Yanga ya stage kuti muchitange kuenjoya the sweat yamakaita go through, but imimi muri kuzoona otherwise. It's not easy kumuka kuhodha kumusika wehuku uchitakura dengu kotengesa kudanga mvura kana kuhogwati kusvika wosata kuri dengu wakutengesawo shuka nematofi, kusvikira wakutengesa shuka nematofi zvakutengera stendi wobva wakaimba wotanga kugara imba yaunoti ndiani wobva wakuroka wakaimba. Mwari anenge aine chinangwa naizvozvo. Tikuti guys, it's time to think again and revisit your life. Wakatangira wochiona kuti kwauri kuenda une here kwauri kuenda kana kuti wakangomira musina chiro wana wenyu vaifana, maane chiro wana wenyu vachafana. Saka muri kuseenzeri. What's the purpose of working? Fungai zvakadini? Fungai zvakanaka. The purpose of working ndekuti vana vedu vakagara nehama dzedu dzakatitenderedza dzigarewo zvakanaka. But ukwana kuti matanga kugara zvakanaka, zvinhu zvese zvinozvaenda futi pasero. Something like that. Gadzisei chiendai kumba siyai vana vari pamuroro vaona namai vavo ikambuka nyaya yerendi siyai rendi chenge chichiita vana vedu dai ndandiri baba maimboenda korifresha South Africa muchitsvaga zvebasa muzodzoka mane dzimwe pfungwa dzinani muruzwa baba zvamuri kuita zvibaba. You are jumping from a frying pan into the fire. Bam. That's bam. Muruzoona bam kuzikitika zvakutaka kuita mupenyu wedu. Ndinozoona bam. Muruzoona mumwe murume wakuti ndozvakatoa kuti asitati chimba advice nekuzinzi makore ataura kuti ndakagara naye asati ndambomurwa asi iye kusimudze maoko kundiro. Kuti pambo panine mafuta ruviri ari kubhoira, imimbo hamabuda mafuta ari kubhoira kozvikanda moto muchiti mumoto muri nani, mamumoto makutanga kuchema mafuta enda dzoka mafuta anondikupura badza sahandurai. Mukuzarira kuti mukadzi azokunongedze atiri varume tese baba. Warume wese vari kuona vese wamwe uri kuona fesi dzakaita black imbama dzawakazi asi havadini havo hatauri asi sei vasingatauri anenge achiziva kuti ndini ndechii because ukapinda mumba mambo zvinoita varume murume kana ndambuka mukadzi anopopota akaita sei akamujunga mune munzeve akaita sei akamudhonza mhino akadhonza nzeve akaita sei murume hari yekuti why because anoziva kuti ndini ndinechii. Saka imimba makatanga kudanana netosikana chichi ndipo makachaiwa mama. And that is the reason why musina kuita sei musina kudzorera, because maizviziva kuti you are wrong. That's the reason musina kudzorera. Bambo munhu unototaura bambo unototaura unoti nhasi akatange kutaura unoremba nekutaura izwai bambo. Mukaona rumwe wese takadai umwe anototi nguva yekuti dare rakupera patoti dare gatombere maoko dare rakupera umwe munhu hana yake warume uri painoti d inone dzidzi vakomana
ndakuda kumba ndikuenda kudare izvo lidaniriya radini ndakudzoka nhasi kwakamira sei hatiri ndikutika nyaya yautonayo kwandiri yaimeka sense dautoti ndakabva kune mukadzi vandaenda kuzvinojera ndega kana kuti ndakadzoka kugara navabereki wavo kwandiri zvaimeka sense asi dhipeki yekuti wabva kune umwe mukadzi wobva waenda kune umwe mukadzi zvakuita ungazivi mukadzi kwawaenda ndiye dambudziko rakubudisa muchii iwewe dai yanga iri nyaya yekutaura udai wakangotanga wapedza nyaya yekutaura ndio wakaisa ndio wakaisa asi chiita yekuti vanhu vanataura hatisi kutidzokera naye asi kutoya kundibatsirei kuti tarisai mberi kumberi kwakamira sei tarisai mberi kwakamira sei ndebvu dzako idzo baba hadzirambi dziri blackbird dzipe 5 years dzechena kuti mbuu ende kana dzachena kuti mbuu uchiona kuti neshamwari dzako dzoramba dzichita chii kusvika pambo waugara wega uchikudza mbudzi uri wani nditineona mbudzi mugade iyosepasikana kufunga unekwasara kuti chii the next thing from there wakosangana najesu unazoita upenyu aurambi uri chii pauri ukataisa skini yangu ikaona wakandora sei kufunga kwako ndiri zera rako unandakaita sei kufunga kwako unandakaita sei kufunga kwako unandakaita sei akaona ndaitotonga ndisingafemi kutonga ndisingaendi kutoireti wakanditaisa asi nguva iyoyo yakaita sei yakadii yakapfuura bambo unoza bambo yakapfuura tatotarisana nekota to 8 yekuenda kofa taakumakota to takatodarika pahafu unoza bambo ukaona kuti 50 years gwindiri aenda pasi kuti mwari maita ndapfuura ndaupindawo 3 kota zvikuti kubva pa50 kusvika pa90 kubuda kwako it's any minute from 50 you go saka ndo vanotore bambo kusaone upenyu kuti upenyu unoramba wadira wakadai hauramba wakadaro saka kuti think about that period kuti inoreweikwana wenyu inoreweikwana because muchazoona kuti imba ika musakaitengesa ndiyo ichaita state house ndiyo ichachengeta vana wako wese ndiyo ichachengeta vazukuru wako wese uchazoziwo sekuru wedu angari munhu aiona angaine muono toenda koroja mambo kutoona toti sicho apa tingatokwadzana ini kuti iwe semurume akangwara uchimasejwa wako usiku uri kuroja it's okay akusatengese akatondana nakatomboitisana mwana kumashure kwakuzotorana kwakuzogara vese saka zviaziya mvura payakambopfuura napo inopfuura ikandonaya chete ipapo mayakafanira kugorapera saka usashamisike na kuti pane mwana hapatori wese patori kuti dai akandopfuura hake pasina chiro pane pasina wanga kangosaini ndozoratidza kuti tambopfuura nepano but kana patori nemwana patori newanga rekuratidza kuti takambopfuura nepano ende tiri pano chinokwanisa kungodzoka fuura saka musashamisika zvamakatokwaziva zviri right anyway endai kumba mugare zvakanaka mwana wagare mumba mamaina wako wavo musatengese imba kusvikira vana svika the age of 18 thank you ande Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,